Right, kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Muchifamba mine newenyu Manasi Mwando kwaChibanda. Tiri kuEpworth unonzi kudombo raMwari. Epworth wakomana, Epworth yavharisa gore, yavharisa 2024 panhau dzema-sex workers. Paprogram ineyi vana vadiki vari pasi pe-18 havatenderwi kuona this video. Vanyarikani vonai muri munzvimbo dzakasiyana-siyana handitika. Muenzi wedu atinaye panapa anonzani? Nometa Chimuti. Nometa uri sei? Tinofara makadini. Aiwa, tinofara. Nyika yese iri kutokuona handiti Nometa. Toda kuti wazivise kuti unoita basa rei? Inini basa rangu nderechiure. Basa randinoita. Wakaritanga rini basa iri? 2008. 2008 apa? Inga ndimanje. Chii chakanatsoitika chaizvo kuti uzopinde mubasa iri? Chakaitika kuti ndizoita basa rechiure, ndingangoti murume anga akatanga kundiroora, akabva aroera kuSouth Africa. Saka ndingangoti hama dzachona dzanga dzakupindira panyaya yemereji yangu. Ndichiti hatigari nemukadzi asina murume pano, ndatigari nemurume asingasvari. Ndozvakazoita kuti ndiite chiure. Right. Okay, manga musina mwana mese? Mbereko yakanetsa. Right. Nanhasi hamusati mane mwana? Ndakazoita hangu mwana kubasa redu ukoko. Alright. Saka mwana uyu anoziva baba wake kana unoziva baba wake? Aiwa, baba wake hatovazivi. Ini wacho handitozivi kuti akandipa nhumbu ndiani. Right. Akura sei mwana? Ane 8 months. 8 ndimanje awo? Saka hapana here vanhu vamuri kufungidzira imimi kuti vangava ndivo vakakupai nhumbu. Maingorara nemunhu wese pasina protection zvakafamba sei? Musi uyo ndingangoti handina kudzivirira. Munhu wandakakechana naye akati anotoda direct. Asi kuti ndichaziva kuti ndiani handichazivi kana kufungidzira. Kuti muchaziva kuti ari kupi munhu wacho? Handichazivi. Alright. But panguva yacho munhu 1 chete here? Vangari vanhu 3 vakandikecha zuva iro raitove iri manheru. Saka vanhu vachona nditoziva kuti vari kupi, vanogara kupi, vakaenda nekupi. Zvaive zvenguva yeusiku. Vanhu vese vari 3 vakarara nemi pasina kondomu? Handisina kudzivirira. Because paiwa nemari yakati kana yaiva direct iyo vanhu vakati vanondipawo $15. Semunhu anga akaomerawo panguva iyoyo handina kubva ndaramba. Ndakabva ndati ndotokwanisawo kuwanawo mari yerenti nemari yechikafu. Uye mari yekuti nditengerewo mapamba emwana. Saka ndakabva ndangoitawo direct. Mutenge mapamba emwana imene usati mane? Muti mutenge mapamba emwana? Pamwana wangu handandava naye. Saka ndanda kungoita zvese. Pandakazoita mwana iyeye. Hatisina zonzwanana. Imi mati nhumbu yakabata is one night. One night ro makarara nevanhu ndakarara nevarume 3. Vatatu ava hamuzoti nhumbu yakabata papi? Chokwadi. Nhau yemapamba emwana? Ndandafungidzira kuti pandakazozvara mwana wangu ndanda kungoramba ndichikechesa kuitira kuti ndikwanisewo kuwana zvinoraramisa mwana wangu. Ndandaenda kumberi. Alright. Memaenda kumberi. Alright. Aiwa, saka kana isiri pane protection munenge muchishandisa, munenge muchida marini? Kana pasina kudzivirira? No, pane takadzivirira. Mazuva ano munoita mari? $5. Kana tisina kudzivirira muchiri kuita here? Dzimwe dzenguva handinchiona kuti mari yacho inenge yakaitimira sei. Alright. Todzoka panhau yekunetsa kwembereko. Murume wenyu wacho kwaari ikokoko ane vana here? Ndakanzwa kuti ane vana 2 kuSouth Africa. Waakaita mushure mekunge marambana kana musati marambana? Mushure mekunge ndarambana naye. Mune chokwadi chekuti vana vacho ndevake here zveshuwa? Kozi pamwe mbereko inogona kunge yainetsa kusaidi kwake kana kuti neno pamwe ropa raitadza kunatsorira? Ipapo handina chokwadi. Iye anoti vana ndevake. Saka chokwadi chinozivikanwa naiye murume wangu. Alright. Touya panhau. Pane nguva dziye dzekuti vanhukadzi vane 7 days dzavo dzepamwedzi dzekuti vanenge vasingakwanisi kuita bonde.
imimi ndeapi matanho amunotora? Inini ndingangoti panguva yangu yekuenda kunguva yangu ndinoshandisa mazuva 2. Saka rezuva rechi3 ndinenge ndakutoita futi zvebasa. Alright, saka munongomira mchana? Ndinongomira pichana ndobva ndatongoenda basi. Alright. Vanhurume vane nhengo dzakasiyana-siyana, kune dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Indowanzofarira hombe. Diki handinyatsogutsikana nayo, ndoda inosvika kuchibereko chaicho. Nokuti diki handinoda inotosvika kumwoyo. Diki chaicho ine kaviri, dzimwe dzenguva unzoti waita sex nemurume. Saka indowanzofarira hangu hombe, ndo inondiitira. Ndo mafariro andinoita hangu hombe. Ndoda inondiitira kuti kana nendinotogutsikana kuti apa ndarara nemurume. Saka kana ndikatosanganawo nediki ndizvowo handizorambi. Asi handinyatsogutsikana nediki. Alright. Saka mune yamunotiwo here permanent boyfriend? Uko kubasa kwedu hakuna permanent. Zviripo izvozvo ndo zvaunotoita panguva yacho. Saka permanent hapana pari zvino. Totsvaga mari. Saka iko zvezvi maane mwana murume wenyu akuziva kuti munobara ane chokwadi, ende zvakanakira kuvanhukadzi hapana paunombonzi wanyeperwa kunzi mwana ndewako. Kana watongoitakura mimba mwana ndewako, zvakasiyana nevanhu vechirume unoona kunzi ndiwe muridzi wenhumbu but usiri muridzi wenhumbu. Saka akati ngatidzokerane sezvo aona imimi kuti maakwanisa kuzara mwana, makwanisa kubara, handiti chakambonetsai nawe embereko? Ndizvozvo. Munokwanisa kudzokerana here? Inini ndakazvimirira kuchadzokerana nemurume wangu handichadi. Nangu akauya nechuru chemari kuchadzokerana handichadi, nokuti upenyu hwandakararama ndinaye ende ndiri mukati memabereki vake hwakasvika pakundirwadza kuzosvika ndizoita basa rakadai. Saka kuchadzokerana naye nemwoyo wangu hauchada. Hama dzacho kana kuti vabereki vacho ndeapi mashoko ainyanya kukurwadzai avaitaura iwo? Mashoko aindirwadza vaigona kutondimukirira kuseni. Ndikada kuti ndibate mutsvairo vaiti usatsvaira, hatitsvairwi nengomwa pano, hatitsvairwi nemunhu asingazvari. Chibereko chako chakadyiwa nembwa. Saka zvinhu zvaisvika pakundirwadza uye zvaindishungurudza kusvika pakuchema nangu ndiri ndega. Ndikatombofunga mweya kuti bheta ndizviuraye nemashoko iwayo. Saka ndakazoti bheta ndibude masvere. Alright. Maane nguva yakareba sei mabuda masvere? 3 years dzakwana. 3 years. Yeah. Alright. Saka varume munovatsvagira kuno kuEpworth kana kuti munombopotawo muchibuda muchienda nzvimbo dzakawanda dzakasiyana-siyana? Inini handiwanzo kuvaitsvagira kuno kuEpworth, nokuti kuno kuEpworth vanhu vema50 cents nemadhola. Dzimwe dzenguva unogona kutoishaya, saka ndinoenda out tondoita madhiri edu tiri ukoko. Dzimwe nzvimbo dziri kunze dzinobhadhara. Saka muno ndakaona kuti ndinotofa nenzara, handitire muno. Alright. Aiwa, pari kunatsokuzvisika ipapapo. Ameno zvimwe ngatitimi masangana nezvirwere zviriko mazuva ano zvepabonde izvi, ndeapi matanho amunotora? Inini ndingangoti zvirwere zvepabonde handisangani nazvo. Wai? Ndinototi kana ndabva kubasa rangu iri ndinomwa guchu. Guchu rangu ritori mu20 liters, munenge mune mudzi yakasiyana-siyana, ndo randinonwa makapu angu 3. Saka zvirwere zvepabonde handisati ndambosangana nazvo zvokuti ndingaita siki kana kuti maronda kana kuti kunzwa musana. Aiwa. Alright, makangosanganawo nenhumbu chete? Alright, ndinoda kuti mbonatsondudza chokwadi. Nhumbu nekubata kwayakaita, makafara kana kuti hamuna kufara nekubata kwayakaita? Ndakashungurudzika, nekuti kazhinji kana une nhumbu unogona kunzwa hope kubasa kwacho hauendi unenge usina mari. Saka nhumbu yakazondivhiringidza zvakawanda. Wongoenda ndakazofara hangu kuti ndane mwana, asi panguva yacho ndakamboita stress. Semunhu wekuti ukaita nhumbu mamwe mari inokunzvenga zvakanyanya. Alright, saka nhumbu asi maiida henyu, asi maiida muchiziva baba wacho. Chiri kukurwadzai nhau yekuti hamusi kuziva baba vacho kana kuti chii chaicho?
chinhu chiri kundirwadza ndechekuti ini handizive baba vacho. Dai ndaiziva baba vacho kuti ndio muridzi wenhumbu aiwa ndaizvitambira. Saka ipapa zviri kundirwadza kuti inini muridzi wemwana uyu handimuzive. Ndozvimwe zvinhu zvinozotonyanya kushungurudza. Hapana here kana mashamwari pamakakechwa ipapa ungakwanise kuziva vanhu vachiwa kuti vatreswe kuti vagone kuitorwa kana meno kuone kuitwa DNA? Hapana wandingamboti uyu. Ende shamwari dzangu hapana akamboziva kuti vanhu vandakechwa navo ava vanhu vakamira sei. Saka handina fungidziro. Alright. Kose imwe the following night yacho the following day pamakaziva imi kuti maita bonde pasina protection, makangodiwo kushandiswa meno kana morning after, kana kuti makangotiwo sezvo pamwe nhumbu iri kunetsa kubata saka handina nhumbu yandobata? Inini ndakati semunhu aimboni chibereko chakadyiwa nembwa, ndakangoti aiwa nhumbu handimboibati. Ndandisina fungidziro netarisiro kuti zvichaita saizvozvo. Saka ndakabva ndangoitawo direct. Alright, aiwa, pari kunzwisisika. Ndeipi kurudziro yamungade kupa imimi kune vechidiki vanhasi vari kufungidzirawo kana kuti vari kuda kuzopindawo mubasa renyiri? Inini ndingangoti kuridziro yandinoda kutaura ndeyekuti vanhu vaMwari, izvi zvokuita chihure ibasa rakaipa. Ibasa rakaipa, ndinotozviona nekuti tinosangana nemariski akawanda. Uye ukange wazvitanga kubuda mazviri kunogona kunetsa, kunotora time. Umwe munhu anogona kutoti even ndikaroorwa handikwanisi, ndinoramba ndichingourira murume. Saka zvinhu zvinoafekta. Saka ndinoti kune vese vakateerera kabasa aka akavaraidzi. Alright, mhuri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo panapa muzuva ranhasi. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka, asi musakanganwa kuuyawo mucomment section muchitiudza mafungiro enyu. It's lockdown.